Ndadzoka takatongwa tatova masvondo maviri tichiuya rino rochitatu. Saka svondo rapera ratakauya baba vangu avo makatibatanidza muno naamainini murume wedu apa. Saka taenda kumba vakati vachadzoka kumba kusvika nanhasi havasi kuuya kumba kwacho. Isi takabatanidzwa muno. Ndikumboshandisa munamato yangu. Aiwa, iva vanhu ndavataure chete kana vachiuya kumba zvomunamato izvo. Ina handichazviziva kuti munamato wacho urudzivo kuitwa munhu kana uno vakadzi vaviri unoitwa munamato unongoshanda uri uko. Kuno umwe mukadzi unoshitadza nekushanda munamato upi vanhu vanoenda kuchechi. Vese vanhu vari kuenda kuchechi. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Pamusoro dad. Tadzoka nhasi. Tauya kutaura kuti baba vakuuya kumba. Zvakafamba. Zvakafamba. Ameni baba. Saka muri kuzokufara. Wewe unotenda wewe kwani? Utenda wote.